Dino darimire motora Rakapenyera wachene Rakaita madenenga Nekushinga muda muzo Uripiko mweya tenzi Wakashingisa Abrama Wakapawisa Paulo Wamupa simba ledenda Simba makapa Elijah Harichipo nasi Nakapenyesa Mozisi Rapachopo Nukuriro Tenzi tonde Nanyikare Mutipenyi titita Apotomu panyi moyo Tidile nyime ya wenyu Tinodazi tarajesu Kokona mwese Rinozaza wekudenga Rinofaza wepasi Zetarake Rinokunda hamwese Zetarake Rinokunda hamwese Hakuna jeri mwezeta Kana moyo osua Hakuna jeri mwezeta Kana moyo ofara Zeta Urake Rinokunda Kunda hamwese Zeta Urake Rinokunda hamwese Tenze arino moredu Nechidziwiriro chedu Tisachemuziro zese Nechidziwiriro chedu Gedombo Rine masimba Gevute Apotaneta Gewedu Mutungangira Nechidziwiriro chedu Futeredu masikati Nechidziwiriro chedu Ekupenya pausiku Nechidziwiriro chedu Gedombo Rine masimba Gevute Apotaneta Gewedu Kutungamira Nechidziwiriro chedu Champopori Chatinera Nechidziwiriro chedu Kunamari Taponeswa Nechidziwiriro chedu Gedombo Rine masimba Gevute
apotaneta yewedu kutungamira nechidziviriro chedu Mwari bako redu nechidziviriro chedu mubatsiri muri pedyo nechidziviriro chedu Gedombo rine masimba ngevute apotaneta ngewedu kutungamira nechidziviriro chedu. Vana vaMwari ndoda kutora mukana uno kuti ndikukwazisei mose kwose kwamuri. Toda kutenda Jehovha nekutichengeta, toda kutenda Jehovha nekutidzivirira, toda kutenda Jehovha zvakare nekutirwira. Toda kutora mukana uno kuti ndikuacknowledgei vari pano paMandara, vari muHarare, vari muno muAfrica, vari muAustralia, vari muEurope, vari muAsia, vari muNorth nemuSouth America. Inzwai makasununguka, inzwai makafara patinenge tichidzidza topic inoyi. Tisati tatanga ngatitsinzinyei zvedu tinamate, ngatinamatei. Baba muri kumusha wokudenga toda kukutendai nekutipa mukana wokudzidza shoko renyu. Tava kudzidza shoko renyu tinokumbira kuti mutitungamire. Tinokumbira presence yenyu kuti ive inesu nekuda kwaIshe wedu Jesu. Amen. Vana vaMwari, topic yatoda kutarisa nhasi, toda kutarisa topic ine musoro wenyaya, title yechirungu inotiko The Mystical World. Kana tichiuya mushona, topic yedu inotiko mashiripiti ari munyika. Ndo topic yedu atinoda kubata nhasi, The Mystical World. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitika zvakatitenderedza, zvatisingagone kutsanangura, asi zvatinotoona kuti zvatoitika. Kana kuti regai nditange kutora mavara aya. Mukati mystic ivara rechirungu iri. Ndichariunza zvakare nechirungu. Rinotsanangura anything mysterious or difficult and impossible to understand and explain. Mukati mimi mystic muri kutsanangura chinhu chakaoma kuchitsanangura, chinotogona kuramba kutsanangurika, chinonetsa even kuchinzwisisa kuti chaitika shuwa chatoitika. Asi kuti mugone kutsanangura kuti chaitika sei, kuti mugone kushandisa maprinciples escience, natural science, kuti zvabva apa zvasvika apa, zvinotinetsa kuzvitsanangura. Saka mukati mystical manje maakutsanangura anything chiri strange, anything chiri mysterious, chinhu chatisinganzwisisi, chatisingagone kutsanangura, chatinongoti mururimi rweshona iri ishiripiti. Saka tikachiti manje the mystical world, taakutsanangura zvose zviri mashiripiti zvinoitika mukurarama kwedu, zvatisingagone kutsanangura, asi shuwa zviri kutoitika. Mukatarisa mukati meshoko raMwari, mukati meBhaibheri, tine mashiripiti akawanda akaitika. Saka ndichanga ndichishandisa Bible since iri lesson. Ndichanga ndichishandisa Bible totora point yatiri kuda toitsanangura. Ndisati ndatanga kudaro, ndisati ndatanga kuvhura Bible, ndoda kuti ndikuratidzei kuti muone kuti mashiripiti, zvinhu zvatisingagone kunzwisisa kana kutsanangura, zvikaitika pakati pevanhu, zvichiitwa nemumwe munhu, zvinoita kuti vanhu vatore munhu azviita semunhu mukuru. Munhu iyeyo anochitanga kutrustwa nevanhu. Munhu iyeye anochitanga kudipendwa naye nevanhu. Pavanenge vaita dambudziko vanoenda kumunhu iyeye. Pavanenge vaita chinhu chavasinganzwisise vanoenda kumunhu iyeye. Kana vakuda kunzwisisa ramangwana vanoenda zvakare kumunhu iyeye. Ndo zvinoitika in the mystical world. Munhu ane simba irori anobva ava munhu mukuru, anobva ava munhu anoteverwa nevanhu vakawanda. Mukatarisa mukati meBhaibheri renyu, just for a background, ndichazonyatsoita study chaiyo iri in depth, ndakatarisa zvinhu izvi. Mukatarisa mukati menyika yeBhabhironi,
nebhukadhineza anga ane vanhu vake, vanhu vairarama vachiti vanogona kutsanangura, actually vairarama vari vanotsanangura zvinhu zvisinganzwisiswe nevanhu. Mukaenda kuna Daniel 2 pavhesi ya2 munoona nebhukadhineza anga ane timu yake yemamagicians, yemasosara, yemaastrologers. Mamagicians ndo vemashiripiti mushona, masosara ndo vavuki, maastrologer ndevanhu vaitarisa zvemuchadenga vochitsanangura. Nebhukadhineza aitemba nevanhu ivava, zvakadaro zvekuti paakarota hope ndokubva akanganwa hope dzacho, iye achida kuziva kuti dzinorevei, akachidainza vanhu ivava, uyai mundiudze zvandarota, uyai zvakare munditsanangurire zvazvinoreva. Pavakakundikana, nebhukadhineza anobva atiko muri kutamba neni, saka munofa nemhaka yekuti muri kutamba neni kunyange zvinhu zvimuchizvigona. Mubhabhironi umu mukaenda zvakare nyika yeMoabhu yaitemba naBhalamu. Bhalamu anga ari practitioner kuarea iyoyi, zvakadaro zvekuti vanhu vaiti kana vaita dambudziko vaienda kuna Bhalamu kuti vabatsirwe. Ndosaka muchiona kuti iko panouya vana veIsraeri vachibva kuIjipti vachienda kuKenani, Balak king wavo anodainza Bhalamu oti uya unditukirewo vanavo, nekuti wawatuka iwe anobva atukwa, wawakomborera anobva akomborerwa. Vaitemba naye zvakadaro zvekuti chaanenge aita chaibuda semaitiro aanenge achiita. Vanhu ava vaivimbwa navo. Saka ndatanga nevekubhabhironi ndokubva ndabata vekuMoabhu. Mukaenda chero muIjipti, Faro ainge ane timu dzakewo dzaaivimba nadzo, dzinosanganisira iwo mamagicians, masosara varipo, maenchanda varipo. Timu idzodzidzi dzaiti kana Faro asangana nedambudziko, Faro aivadainza. Ndosaka muchiona kuti paya Mozisi naAroni pavanoenda pamberi paFaro ukanda tsvimbo yoita nyoka, Faro akadainzawo vake, kurati anga ane timu yakewo yaaivimba nayo, yaaiziva kuti inogona kuita basa iri. Mukaenda zvakare kunyange mukati menyika yeIsraeri, kunyange zvairambidzwa naMwari, kwanga kuine vanhu vaiita tsika iyoyi. Ndosaka musuya mambo Saul, Mwari aramba kutaura navo. Saul anotsvaga kune n'anga, ndokubva aenda kune that medium, kune svikiro iroro kuna 1 Samuel chapter 28. Ndokubva svikiro ratotanga rataura kuti ii munoziva zvakaitika namambo Saul, munoda kutiurayisa, zvikanzi aiwa haurayiweba. Kureva kuti iko mambo Saul vaane problem, vakaenda kunotsvaga ava vanhu vanoziva zvinonzi zvakaoma zvisingagone kutsanangurwa nevanhu. Saka kana tikati isusu the mystical world tiri kungotsanangura zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinoitika mukurarama kwevanhu, zvinhu zvavasingagone kutsanangura kuti zvabva apa zvichinosvika apa, asi kutoitika zvatoitika. Zviri mystical kwatiri, but hazvisi mystical kuna Mwari, hazvisi zvakare mystical even kuna Satani. Actually ipapo regai ndibva ndabata chimwe chinhu chakakosha. Masources maviri kana kuti vanogona kuita zvinhu zvatiri kudzidza panapa. Number 1 ndiJehovha, number 2 ndiSatani. Asi kana zvichiitwa naMwari wekudenga musiki, hainzi mystical experience ba, harinzi shiripiti, inonzi miracle. Asi kana zvichiitwa naSatani, inonzi shiripiti. Zvose zvinoitwa naMwari zvisingagone kunzwisiswa nevanhu, semuenzaniso kufamba kwaJesu pamusoro pemvura, kana muenzaniso wekusumudzwa kwedemo rawira pasi robva rasumudzwa rotorwa nekachimuti naElisha, iyoyo inonzi miracle. Mamiracles ose aitwa naMwari anga asiri ekuvhundutsira vanhu, anga asiri ekuisa vanhu kutya, anga ari ekutobatsira vanhu, kana kuti ekuti vanhu vanzwisise kuti Mwari ndiani. Saka ndo topic yedu yatinodzidza panguva ino, the mystical world, kana kuti mashiripiti ari mukati menyika. Iko zvinonda kuenda kunotora part yakakosha mukuumbwa kwetopic inoyi. Ndakunotarisa practices that showcase mystical experiences in the world. Takunotarisa kuti
ndezvipi zvinoitika mukati menyika panobuda napo mashiripiti ari munyika. Taakunobata manje mapractices acho kuti iko ichi apa panobuda shiripiti apa, tsika iyi panobuda shiripiti apa, tsika iyo panobuda shiripiti apa. Tsika yekutanga yatinoda kutora, toda kuipa title nechirungu inoti the leader of mystical manifestation. Iyi ndo yekutanga iyi. Tiri kuti pakatangira chaipo shiripiti ndo patinoda kutangira panapa. Toda kuenda kuna Genesis chapter 3, toda kutarisa pavhesi ya 1 kusvika pavhesi ya 6. Pandichambotanga ndapa background first. Pavhesi ya 1, 2 na 3 tinoona ipapo paine nyoka. Tinoona zvakare paina Eve. Nyoka inoti kuna Eve, ndizvo here kuti Mwari akati musadye miti yese iri mukati memunda. Eve ndokutraya manje kuansa mubvunzo wanga wabvunzwa nenyoka. Saka taakuverenga pavhesi ya 3, vhesi ya 4 tichidzika nayo, ngativerenge zvedu. Verse 3. Good. Ndizvozvo? Ehe. Ehe. Ndizvozvo? Ehe. Good. Aha. Ehe. Chimira zvenyi ipapo. Saka panapa tinoona kutaurirana pakati penyoka na Eve mukadzi. Nyoka iri kuti ndizvo here kuti Mwari akati musadye miti yose iri mumunda. Then mukadzi ndokuchipindura nyoka. Zvikanzaiwa. Mwari akati tidye yose kunze kwe1 uri pakati pemunda. Mwari akati usaudye kana kuubata, nekuti mukaudya kana kuubata muchafa. Nyoka ndokubva yati haiwa, Mwari anozviziva kuti mukadya muchasvinuka mofanana naMwari. Saka mukadzi ndo paanobva atora manje achibva adya. Nemhaka yei tiri kuti iri ndo shiripiti rekutanga, ndoda kuti vana vaMwari mutevere discussion yedu. Iri ishiripiti rekutanga, iyi ndo mystical experience yekutanga nemhaka yekuti number 1, nyoka haitaure, asi apa tinoona nyoka ichitaura. Saka kugona kutaura kwechinhu chisingataure ishiripiti. Ukaona broiler rawakabata rauri kuda kudya robva rati iko, nai ndizvo here kuti Mwari akati munodya mabroiler? Unoramba here wakatarisana naro? Unopindura here uchiti hongu Mwari akati idya? Unovhunduka ende unotorikanda pasi wotiza. Nemhaka yekuti chataura newe hachitauri. Saka tiri kuti this is a mystical experience nemhaka yekuti ndechinhu chisingataure chataura. Saka ipapapo vana vaMwari vose vari muno muHarare, kunyange vari kuAustralia, vose vari kuNew Zealand, munzvimbo dzamuri dzose, ndoda kuti muzive kuti imimi experience yekutanga yezvinhu zvatisingagone kutsanangura yakaitika muEden. Chitema chisati chapinda. Actually experience iyo iyi ndio inobva yaintroduce chitema. Now zvinhu zvatinodzidza ipapo, conversation kana kuti kutaurirana kuri kuita panyoka na Eve, discussion iyo iyi ndio inobva yaintroduce imwe teaching yatinetsa nhasi yekuti munhu akafa anoziva akafa. Nekuti nyoka iri kuti Mwari anoziva kuti number 1, mukadya hamungafi zviro kwazvo. That's number 1. Ndo panouya manje teaching inoti unoziva wakafa. Number 2, nyoka yobva yati manje Mwari anoziva kuti mukadya imimi munobva masvinuka mofanana naMwari, kureva kuti iko kusadya muti uyu kunokuitai kuti murambe makapusa. Saka zvinhu zvatinotora ipapo zvandinoda kuti muone tsika dzakabva dzatongopinda immediately nekuda kweshiripiti rekutanga iyi. Tsika yekutanga yakapinda ndeyemasvikiro, nemhaka yekuti svikiro rekutanga
rakatanga kusvika richisvikirwa nemweya inyoka. Saka hatigone kuzowirirana isusu kuti iko svikiro ndemunhu akafa ari kutaura pavanhu vapenyu. Aiwa, nemhaka yekuti svikiro rekutanga rakasvikirwa kusina munhu angafa. Saka ipapo already taakutoona kuti svikiro rekutanga inyoka. Nyoka yasvikirwa yaakutaura nevanhu. Saka tinoda kuzonocheka manje kuna zvakazarwa chapter 12 pavhesi ya9 kuti akasvika panyoka ndiani. Ndiani akasutsa nyoka. Handei kuna zvakazarwa chapter 12 pavhesi ya9 kuti tibva tangogadzirisa ipapo tonotora chimwe futi towedzera, tonotora chimwe futi towedzera. Rangarirai, topic yedu inoti the mystical world. Tiri kutaura pamusoro pemashiripiti ari mukati menyika atisingagone kutsanangura. Zvinhu zviri kutoitika. Saka chatanacho number 1, tatora experience yekutanga yakaitika pano pasi inointroduce mashiripiti. Discussion kana kuti dialogue kana kuti conversation pakati penyoka na Eve. Hatichinzwa yekuti nyoka payakataura yanga yakazadzwa nani. Zvakazarwa 12 pavhesi ya9. Zvino shato huru yakakandirwa pasi. Shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare. Inonzi Diablos naSatani. Munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika. Navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Thank you very much. Bible riri kuti shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare. Zvichiratidza kuti statement yekungoti chete nyoka yekare yakutokuratidza kuti kuna zvakamboitwa nenyoka yekudhara. Shato iyo yakakandirwa pasi, nyoka yekare munyengeri wenyika yose akakandirwa pamwe chete nevatumwa vake. Zvizvo zvatinotora kuna zvakazarwa 12 pavhesi ya9. Shato kana kuti nyoka yakanyengera muEden, zita rake anonzi Satani. Kureva kuti nyoka payakataura muEden yakasvikirwa. Changa chapinda munyoka kana kuti chaitaura through nyoka ndi Satani. Saka svikiro rekutanga sezvanambotaura zviya, mudzimu wekutanga wakasvika pasina kufa munhu. Saka hazvisi correct bakuti vari kutaura nhasa vachiti ndaana sekuru ihama dzedu dzakafa. That's not correct. Nemhaka yekuti mudzimu wekutanga wakava panyika kwava kusina munhu angati afa. Ndo chekutanga. Chechipiri, tine kutenda pano pasi, vanhu vazhinji vanotenda kuti n'anga dzinomutswa nehama dzakafa dzakambenge dziri n'anga. N'anga yekutanga, vana vaMwari andida kuti muzive panapa munzwisise, n'anga yekutanga inyoka. Sei ndiri kuti nyoka in'anga yekutanga? Nemhaka yekuti n'anga ishi yakachiuya ndokuchibva yataura naEve kuti iwe aone, kuti ugone kuona inini nyoka ndinogona kukubatsira kuti uone, ugone kuziva zvausingagone kuziva iko zvinezvi. Mushonga wacho chii? Ndokubva hanzi idya muti wakanzi naMwari usadye. Ukangodya muti iwoyo wasvinuka wakuona. Saka ndo n'anga yekutanga kupa mushonga iyi. But payaizviita n'anga ishi yaizviita ichinyengera. Saka n'anga yekutanga inyoka. Number 3, ngozi yekutanga yakaitika pano pasi yakaitika pasina munhu angafa pano pasi. Nemhaka yekuti pakangodyiwa chete muti ushu ndopabva paintroducwa rufu pano pasi. Saka ndinoda kuti muone zvinhu 4 izvi. Number 1, mudzimu wekutanga unoitika pasina munhu angafa. Number 2, n'anga yekutanga inotanga kwapiya pasina munhu angafa. Number 3, svikiro rekutanga rinotanga kwapiya pano pasi pasina munhu angafa. Then number 4, ngozi yekutanga yaunza ndufu dzese dzamuri kuona idzi, ndufu dzevana vadiki, ndufu dzechembere, tsaona, kusanganisira COVID-19, zvese izvi zviri kukonzerwa nekuda kwenyoka. Saka number 1, tatiko zvino subhead yatakabata. Takwenda tiri kucheka kona kuti ndape mapractice pano pasi panobuda napo mashiripiti atisingagone kutsanangura. Saka tati ngatitange kutarisa yatiri kuti the lead of mystical manifestation yakaitika muEden. Ndokubva tachiona kuti iko nyoka yakataura. Saka kana nyoka yakataura muEden, haikona kuzoshamiswa nedhongi richitaura. Kana nyoka yakataura muEden yakasvikirwa, yakazadzwa naSatani,
musavhunduka ba kana kuine turume tupfupi tunonzi zvidhoma tuchitaura, because zvakatomboitika kumashure. Kana nyoka yakataura haikonai kuzovhunduka ba kana muchinzwa kunzi gudo rakauya rikasvikotaura rikatoombera rikapfugama rikataura, musavhunduka nazvo, nekuti first experience yeshiripiti inoitika muEden. Ndakuenda paexperience number 2. Ndepapi pamwe patinoona mukati mebhaibheri panobuda napo mashiripiti ari pano pasi. Number 2, witchcraft, uroyi. Saka iko zvinezvi ndakumbotsanangura witchcraft, ndakumbotsanangura uroyi. Chii chinonzi uroyi? Ndakutanga ndapa definition yechinhu chinonzi witchcraft, yechinhu chinonzi uroyi. Chinonzi witchcraft kana kuti chinonzi uroyi iactivity kana kuti chiitiko chekuita zvinhu zvisinganzwisisike kubatsira vanhu kana kuti kukuvadza vanhu. Chii chinonzi witchcraft? Tati chinonzi witchcraft, chinonzi uroyi, kuitika kwechinhu chichiitwa kubatsira vanhu kana kuti chichiitwa kukuvadza vanhu. Kuno kuAfrica takajaira kuti witchcraft kukuvadza chete, asi mukaenda mukati mebhaibheri witchcraft inobata both kukuvadza nekubatsira. Handetoni vana vaMwari, pamuri ipapo nditeererei, ndichashandisa bhaibheri kuti munzwise zvandiri kutaura. Number 2, chinonzi witchcraft kushandiswa kwesimba ratingati nechirungu supernatural power kukontrola vanhu kana kuti kukontrola maevents. Kushanda kwesimba ratisingagone kutsanangura, kukontrola zviri kuitika kana kuti kukontrola munhu. Ndiri kuti kudini? Imbotangai mabata, ndakupa illustration iyi. Kuti munhu akavhurwa pfungwa naMwari anogona muchikoro, pochishandiswa simba risingagone kuonekwa nemunhu, ari kuita A-level, akuda kunonyora A-level yake, anotozikanwa kunzi paari kunonyora A-level mukomana uyu, kana kuti paari pauniversity, paari kunonyora achinopedza semester yake, it's given, zvinotozikanwa kunzi ari kutopasa nemakalasi akanaka, ari kupasa nemadistinctions. Then paakuchienda kunonyora, maziso ake obva achingotadza kuona. Oenda kunotariswa kuna doctor, maziso ari right, vota matesi ose zvese zviri right, asi iye mukamuti verenga haachagona kuverenga, mupfungwa zvirimo asi maziso haachaona. Panongopera time yemaexams chete akuona. Chinhu ichi manje chinonzi uroyi nemhaka yekuti munhu anoona angotadza kuona for that period, panongopera maexams akuona kuti zvaitwa sei kuti atadze kuona, hakuna anogona kuzvitsanangura. That is witchcraft. Ndo maitikira anoita witchcraft iwawo. Now uroyi hwakaiswa muzvikamu 5 mubhaibheri. Saka ndoda kutora chikamu chimwe ndokupai nechirungu, ndokupai title yacho neshona, ndozama kutsanangura nechirungu because zvimwe zvacho hazvitsanangurike zviri nyore neshona. Kushona mukangoti muroyi, vanhu vanobva vangoziva munhu anokuvadza vamwe anomuka usiku, handizvo mubhaibheri. Uroyi hwakasiyana ende hwakawanda. Now level number 1 yeuroyi mukati meshoko raMwari inonzi sorcery. Sorcery kana kuti nechirungu zvakare fortune telling. Chinonzi sorcery chiine shona, kuuka. Saka ndoda kuenda kuna Exodus chapter 7 verse 11 net 12, muverengi vedu vachifanobata havo. Ndoda kubva ndakuratidza kuti sei ndati sorcery uroyi, kuti tigare tazvibata. Chii chinonzi sorcery? Sorcery kushandiswa kwesimba gained from the assistance or control of evil spirits to make positive and negative things happen. Tiri kuti chinonzi sorcery kushanda kwesimba, simba risingagone kutsanangurwa nemunhu, simba risingagone kuonekwa,
asi simba riri kutoita effect richibuda pakuita zvinhu zviri negative kana kuti pakuita zvinhu zviri positive, ndio inonzi sorcery. Ende tono pana Exodus chapter 7 pavhesi ya 11. Moses naAaron vanoenda pamberi paFaro, vapiwa naMwari simba rekuita mamiracles. Faro anodainza vachenjeri vake, but pavachenjeri vaFaro papa nemasosara. Masosara andati ndo level number 1 yewitchcraft. Chiteerai munzwe Exodus chapter 7 pavhesi ya 11 na 12. Verse 11. Very good. Very good. Reshona rinobva ranyatsesa pachena. Faro akadainzawo vakachenjera. Nechi zvakare nevaroyi. Neng'anga dzake. Saka ndichazoenda pa next level ndichadairira kanzi ng'anga iyi. Pandiri kudaiko zvinoti muone ndepekuti muEgypt uroyi hwanga huri official. Kwakuchisina aba inonzi Witchcraft Suppression Act muEgypt. Aiwa. Uroyi hwanga huri official. Moses naAaron pavanokanda tsvimbo dzoita nyoka, Faro akadainzawo vakachenjera vake. Vakachenjera vake ndobva vakandawo tsvimbo dzavo vachishandisa vachishandisa uroyi hwavo, vachishandisa vachishandisa ung'anga hwavo. Kureva kuti iko panapa mukaenda mune rechirungu pavhesi ya 11. Pharaoh also called the wise men and the sorcerers and the magicians of Egypt. They also did in like manner with their enchantments. Machibva zvanga zvangoitwawo naMozisi naAaron vachibva vaitawo. Saka chandinoda kuti muone panapa ndechekuti tati panobudira napo mashiripiti pasi pezuva ndepapi. Ndokubva ndati shiripiti rekutanga inyoka yakataura. Ishiripiti pakuti nyoka haitaure asi yakataura. Saka chakaita kuti itaure chii? Tatarisa mukati meBhaibheri tikaona kuti iko nyoka yanga yazanzwa naSatani. Saka yakagona kutaura semunhu ikakonvinza munhu ichitoratidza brain dzemhando yepamusoro. Then level number 2 panobuda napo the mystical manifestations witchcraft. But tati witchcraft ine level 5. Saka level number 1 inonzi sorcery. Chinonzi sorcery chi kuuka. Kushanda kwesimba rinobva mumweya yetsvina kuita zvinhu zviri positive kana kuti zviri negative. Hatimbotarisai pana Exodus chapter 7. Varoyi vadainzwa vakaita chinhu chiri negative here? Kwete. Vakangokandawo tsvimbo dzavo pasi dzikaita nyoka. Chinhu changa chiri positive kuna Faro. Chinhuwo zvakare changa chiri positive even kuna Moses. Nemhaka yekuti Moses anga akandawo tsvimbo yake ikaita nyoka. Hapana munhu akuwanzwa nenyoka. Hapana munhu akuwanzwa nezvaitika apa. Vanhu vangobva vachipa ripoti yekuti tsvimbo yemuroyi yaita nyoka, tsvimbo yaAaron yaita nyoka. Saka ndo level number 1 yewitchcraft. Level number 2 yewitchcraft inonzi magic. Inonzi magic. Magic mashura kana kuti mashiripiti. Mukaenda ipapo pana Exodus chapter 7 pavhesi ya 11. New King James Version inotiko, but Pharaoh also called the wise men and the sorcerers. So the magicians of Egypt, murikunzwa here varashandiswa, the magicians of Egypt. Kureva kuti chaishanda ava vari kunzi magicians because ndo vari kutozviita, asi practice yacho nedzikudi handei magic. Chii chinonzi magic? Magic, kana mukaenda kunotarisa mukati meBhaibheri, is the power to influence events by using mysterious or supernatural forces. Kugona kuinfluenza zvinhu zvaakuitika pachishandiswa simba risingagoni kutsanangurwa nevanhu. That is magic. Saka ndati uroyi number 1 unoumbwa nesorcery. Uroyi number 2 unoumbwa nemagic. Hatitarisei tione kuti masosara vakaita here chinhu chiri chiripiti hongu. Vakakanda tsvimbo dzikaita nyoka. Icho kadichi. Takwenda kunotarisa number 2. Koma magicians aya pasame vhesi iyoyo akaita here chiripiti hongu. Vakakanda tsvimbo zvakare dzikaita nyoka.
toda kumboti titore hedu kamukana timboteerera kurwiyorwo Mwari vachitiropafadza toda kutenda. Amen.
kuita nekuimbira kwakanaka. Tiri kudzidza topic the mystical world kana kuti mashiripiti ari munyika. Ndatsanangura A, the lead of mystical manifestation yakaitika muhidden. Tapedza tanzwisisa tikatoona nyoka ichitaura. Iko zvino ndiri kutsanangura B, witchcraft. Pa witchcraft tati chinonzi uroyi chinoumbwa netsika kana nemapractice 5. Practice number 1, sorcery. Mune mashiripiti futi. Ndosaka taona varoyi vemuEgypt vachikanda tsvimbo dzichiita nyoka. Ndokubva tabata B, magic. Ari ndo mashiripiti ndo mapipi acho chaiwo. Ndokubva taona magicians emuEgypt vachikanda zvakare tsvimbo dzichiita nyoka. Taakuenda practice number 3. Practice number 3 inonzi enchantment. Enchantment ndo hung'anga hwacho chaiwo. Kutoita hung'anga kwacho. Ngatitarise tione mukati meBible kuna Exodus chapter 7 pavhesi ya 22. Zvandiri kutsanangura izvi. Mukati sorcery, uroyi. Mukati magic, uroyi. Mukati enchantment, uroyi. Saka ndapa number 3, ndiri kunobata number 4 ne5. Dati munzwise kuti iko anogona kunzi sorcerer. Don't be musanyengedzwe pane title yekuti sorcerer. Nekuti a sorcerer muBhayibheri muroyi. A magician mushoko raMwari muroyi. An enchanter anoshandisa enchantment mushoko raMwari muroyi zvakare. Saka ndakutsanangura enchantment kuna Exodus chapter 7 pavhesi ya 22. Ngativerengere pavhesi ya 22. Teererai munzwa. Very good. Aiwa tinotenda, it's fine. Bible rinoti iko the magicians of Egypt did so with their enchantments. Ndodati mubate pakanzi enchantments up. And Pharaoh's heart grew hard. Now, practice yatiri kuona iri kubuda panapa. Iri kupa simba rezvakaitika apa. Enchantment. Zvinhu zvaitika apa. Kushandura, kuchinja, kushandura mvura kuita ropa. Kuchinja mvura chaiyo kuita ropa. Ndanani vari kuita my magicians, ndanani vari kuita my enchanters, vari kushandura mvura kuita ropa. Now, todati muone panapa. Mukutsanangura kwataita topic edu tati the mystical world. Tati mashiripiti ari munyika atisingagone kutsanangura ari kutoitika zvichitoonekwa zvichitoitika. Tikati number 1 under witchcraft tati sorcery. Tikati number 2 magic. Tikati number 3 enchantment. Atimbotarisa itoni. Pama sorcery pakaitwa here shiripiti ndizvozvo. Tsvimbo dzinoita nyoka. Ko magicians akaita here shiripiti hongu. Tsvimbo zvakare dzinoita nyoka. Nekuti vanga vari pamwe chete magicians nemasorcery. Ko enchanters akaita here shiripiti hongu akashandura mvura kuita ropa. But ndanani vari kuita zvinhu izvi? Varoyi veEgypt. Ivo vari kuati wise men. But Mwari anoziva kuti vari kunzi wise people ava havasi wise as in wisdom yemunhu ba, aiwa vakazanzwa nenyoka yekareya. And practice number 4, soothsaying. Now soothsaying practice yekupredicta, yekufembera zvichaitika pachishandiswa magical kana kuti intuitive means. Kugona kutaura zviri kumberi kuchaitika icho, kwaitika icho, chobva chanyatsonoitika nenzira iyoyo, but vanhu ava vachisutswa nesimba riri mukati mavo. Ndo kunonzi kubvuka. Hande kuna Joshua chapter 13 pavhesi ya 22 takwenda kunotsvaga manje mumwe munhu angari a soothsayer kuti tinyatsocheka timuone kuti ichokwadi here kuti vanhu ava vanogona kuita mashiripiti. Hande zvedu kuna Joshua chapter 13 pavhesi ya 22. Hatitenge kuverengerwa neshona. Nemhaka yekuti shona dzimwe nguva inoshaya mavara anotsanangura zvatiri kudai chirunga. Tichashandisa zvakare rechirungu. Teererai munzwe. Pana chapter 13 pavhesi ya 22. Joshua 13
pavhesi ya22. Bharamu mwanakomana waBheori, Ehe. muvuki, Muvuki. naiyevo wakaurawa nomunondo navana vaIsraeri pakati pavamwe vakaurawa navo. Right, toda kutenda Mwari. Balaam ari kunzi muvuki kana kuti mubvuki. Akaurayiwa nevana vaIsraeri pavanhu vakaurayiwa. Pateererai munzwe New King James Version, chapter 13 pavhesi ya22. The children of Israel also killed with the sword Balaam, the son of Beor, the soothsayer, among those who were killed by them. Saka Balaam ari kunzi vana vaIsraeri pavakapinda muKenani vachinouraya vanhu vakanzi vaurawe, mumwe wavanhu vakaurayiwa ndiBalaam. But Balaam profession yake kana kuti title yepractice yake yainzi chii? Soothsayer. Muchamutondera here Balaam? Balaam ndowe kudainzwa naBalak. Balak achiti uya kuno utuke vanhu nekuti chawatuka iwe chinobva chatukwa, chawakomborera iwe chinobva chakomborerwa. Iye ndokuchiti paanotuka Mwari obva akomborera, kusvikira ataura kuna Numbers 23 pavhesi ya23, ndokubva ati iye pachake nemuromo wake hakuna uroyi hunoshandisirwa Israeri. Chii chandoti muone ipapo. Balaam kana muchimuverenga kuna Numbers 21, 22, 23, anoita semunhu waMwari, ari kutumwa naMwari, ane simba raMwari. But kana kunomutsvaga mukati meBhaibheri, Joshua anove ndiye anga akulidha pakufa kwevana pavakapinda muKenani, haana kuona Balaam semunhu waMwari, anotomuona semuroyi. Ndosaka iye nemuromo wake womanje akachizoti hakuna uroyi kuna Numbers 23 verse 23 unoshandisirwa vana. No witchcraft can be used against Israel. Today's English version got Good News Bible. Mukaenda mamwe version antiko no divination can be used against Israel. Church knows the divination ifomu zvakare witchcraft. Saka chandinoda kuti muone panapa, masoothsayer akafanana naBalaam ndevanhu vekuti akatuka gomo ratotukwa zvechokwadi, idichi rinogona kubva ratooma, hamusisina miti. Ndo zvaaitogona kuita, ndosaka anga akahayiwa akapiwa mari, aiti chaatuka achishandisa witchcraft yake chatotukwa, chaakomborera chatokomborerwa. Saka ndabata practice number 4 yewitchcraft. Rangarira number 1 is sorcery, number 2 is magic, number 3 enchantment, number 4 is soothsaying, then number 5, which is the last one, inonzi necromancy. Number 5, necromancy. Church inonzi necromancy. Ivana rechirungu rinoita senge rakakura but riri simple. Chinonzi necromancy itsika. It's a practice of magic. Batai pakanzi magic up, involving communication with evil spirits claiming to be dead people. Kutaura nemwetsvina inotiko vanhu vakafa, ndo inonzi necromancy. Munhu anoti anogona kutaura achikuudzai zvichaitika kana kuti achikonzeresa chinhu kuitika asi zvichinzi zvaitwa nevanhu vakafa, ndo inonzi necromancy. Saka necromancy mushona ndo svikiro, ndo kunonzi kusvikirwa. Saka necromancy muBhaibheri, munhu anonzi necromancer muBhaibheri harisi svikiro riri kusvikirwa nehama dzakafa, aiwa uroyi. Handei tonocheka necromancer atinoona kuna 1 Samuel chapter 28, ati manye kuna 1 Samuel chapter 28, tonocheka ipapo zvakaitika ipapo. Chatiri kuda kunocheka ndechekuti munhu anonzi necromancer anogona here kuita shiripiti. Tacheka sosara anogona kuita shiripiti, magician anogona kuita shiripiti, enchantment anogona kuita shiripiti, soothsayer tatoona Balaam aiti waatuka atukwa aigona kuita shiripiti. But chii chaaishandisa mumashiripiti ake Balaam aishandisa witchcraft. Ndosaka tiri kuti zvinhu zvese zviri 5 izvi uroyi iwitchcraft. Vese vanogona kuita zvinhu zvatisingagone kutsanangura. Ndosaka tati topic yedu the mystical world. Saka panobuda napo zvimwe zvinhu zvatisinganzwisise mashiripiti pauroyi. Kana ndapedza kutsanangura zvinhu izvi, ndichazonoburitsa manje zviri muuroyi zvatisingagone kutsanangura asi zvinotoitika zvechokwadi. Handei tinzwe 1 Samuel chapter 28, hativerengei pavhesi ya13 tichidzika nayo. Toda kuti tinzwisise panapa. Ndikupei background. Mambo Saul
Mwari aramba kutaura naye nemhaka yekusateerera. Mambo So ochienda manje kunotsvaga imwe nzira yekuti azive kuti kuhondo kwaari kunorwa nemaPhilistines angahwine here. Mwari aramba kutaura naye nevaprofita. Mwari aramba kutaura naye ibvi neUrimu neTurimu. Mwari aramba kutaura naye ibvi nekurota. Ndokuchinotsvaga manje imwe nzira, asi achishandisa munhu angafa aiva muprofita waMwari anonzi Samuel. Chinzwai kuti zvii zvinoitika apa. 1 Samuel 28 pavhesi ya 13 teerera munzwa apa. Mambo akati kwaari, usatya hako, Right. asi unooneiko? Aha. Mukadzi akati kuna Sauro, Ende? ndinoona mudzimu unokwira uchibuda panyika. Ndinoona chi? Mudzimu. Ndinoona mweya uri kusimuka uchibuda panyika. Teerera munzwa pamberi. Akati kwaari, Right. wakadiniko? Mweya wamuri kuona wakaita sei? Teerera munzwa. Akati, kuno mutana unokwira. Ndiri kuona mutana ari kukwira. Akafuka nguo. Akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Samueri. Aha. Akakotamira pasi nechiso chake. Ehe. Akanamata kwaari. Ende zvedu pamberi achibva anamata kwaari. Chinzwai zvinotaurwa apa. Handei verenga henyu. Samueri akati kuna Sauro, Samueri, teererai munzwe. Number 1, chinoonekwa chichisumuka chichibva panyika mudzimu. Asi mudzimu wacho chinonzi mudzimu mweya. Asi mudzimu uyu mweya uyu unoonekwa semutana, munhu mukuru. Now, iye Saul ndiye ari kutoti akabva aziva kuti ndiSamuel, but uyu anga asiri Samuel nemhaka yekuti chakasumuka mudzimu. Samuel anga asiri mudzimu, anga ari munhu. Chakasimuka wanga uri mweya, ndokubva wauya. Rangarirai kuti pane zvinhu zvatinogona kushandisa zvakawanda kuratidza kuti uyu haasi Samuel. Number 1, Mwari anga aramba kutaura naSaul nevaprofita. Zvoreva kuti iko Mwari aisagona kutaura naSaul naSamuel nemhaka yekuti Samuel anga ari muprofita waMwari. But kana munhu afa haana chaachadini chaachaziva. Saka chakasimukapo chii? Mudzimu. Ndemunhu ndechinhu chiri kuita semunhu akafa. Chobva chaita saSamuel, chakafuga jira, chobva chasvikotaura manje nevanhu vapenyu, chasimuka. Iyoyi manje ndo inonzi necromancy. Kugona kuzviratidza kwaSatani semunhu anozikanwa akafa. Munhu iyewo chitaura nevanhu achiita senge munhu wamunoziva uya iye asiri iye. Ndosaka panzi mudzimu. Saka ndaakuchita samari yepapa nekuti apa pakakosha ndati panzwisisike zvakajeka. Now, munhu anonzi Sosara, muvuki, anogona kuita shiripiti. Ndosaka tsvimbo dzakaita nyoka. Payaifambwa yakabatwa, munhu achifamba akabata tsvimbo yake, vanhu vaiona tsvimbo, chimuti chakaoma. Asi iye Sosara aitoziva kuti chinhu chandakabata inyoka iyi. Kana ndikada kukuwadza munhu panapa, ndikamurumisa, idi shuwa anofa, idi shuwa aitofa. Number 2, magician. Anga akabatawo zvakare tsvimbo, asi tsvimbo iyoyo ichigona kuita nyoka. Ndosaka vakadzikanda pasi pamberi paMozisi naAroni dzikaita nyoka. Saka taane mashiripiti maviri. Mainchanta. Taona through enchantment vachigona kuchinja mvura kuita ropa. Chinhu chiri unnatural, hachisi chinhu chakajairika kuti mvura yatiri kutoona kuti imvura iyo yoita ropa. Kurati shiripiti. Number 3, taona a soothsayer achigona kutuka chaatuka chatokuvara. Kurati dai kuri kunzi Balaam akagona kutuka Israeri, maMoabhites vaigona kubva vatovakurira pavatovauraya. Saka aiti paanotuka manje Mwari obva anochinja kesi yobva yaita blessing. Kusvikira ati uroyi hwangu haushande kuvanhu. Kureva kuti shiripiti anogona. Necromancy. Tatoona Shua, mukadzi wepaendo, akazadzwa naSatani, panosumuka mutana, asi uri mweya, mutana wacho wakafanana naSamuel. Ototaura kuti ko wandinetsere, why are you disturbing me? Potoitika discussion, dialogue pakati paSaul naSamuel. Nemunhu ari kunzi ndiSamuel, asi asiri Samuel, because munhu akafa haana chaanoziva. Saka ndaburitsa. Witchcraft ichokwadi, uroyi hune mashiripiti akawanda mahuri. Apa ndaburitsa zviri mukati meBhaibheri kuti witchcraft inogona kuita kuti tsvimbo iite nyoka, tatozviburitsa. Inogona kushandura mvura kuita ropa, tatozviburitsa.
inogona kuita kuti vanhu vakafa vagone kutaura nevanhu vakapenyu vasiri vanhu vakafa chaivo. Aiwa, ari Satani ari kuzviratidza semunhu akafa. Tatozviburitsa izvi. Tatotarisa tikaona zvakare kuti witchcraft kuburikidza naBalaam vanogona kutuka vachishandisa uroyi hwavo, vanogona kurayira chinhu chikatoitika, kurayira mheni ikarova munhu zvinotoitika. Saka haikonai kuchizoshamisika manje munyika yatiri kurarama, uchinzwa dhoo richivhurwa iro rakakiyiwa, screen door yovhurika, dhoo rotovhurika, munhu opinda mumba, apinda mumba wotonzwa uchimanikidzwa kurara ende wotorara zvechokwadi, wotonzwa uchinyatsobatwa ende uchibatwa zvechokwadi. Haikonai kuchizoshamisika through witchcraft kunzi guva rinovhurika, nekuti mashiripita akaitwa nemasosara nemamagicians nemaenchanters nemanecromancer nemasoothsayer ndo mashiripita ari kungaitwa neuroyi nhasi. Saka muuroyi mune mashiripita akawanda, muwitchcraft mune a lot of mystical experiences. Saka endapedza kana mungada henyu kutsvaga mukati mebhaibheri kuburikidza nekudzidziswa kweshoko raMwari, mukaenda kubhuku raActs chapter 19 pavhesi ya18 to 20 munoona varoyi vachitotendeuka, vachitouya nestafu yavo yavaishandisa muwitchcraft, vachitoswesarenda zvikapiswa. Saka ichokwadi varoyi variko, ende varoyi havangobuda vari varoyi vezvisero chete, vemazizi chete. Aiwa, varoyi vane tsika dzakawanda dzavanobuda nadzo. Vamwe varoyi vacho masosara vanoita senge vanoitira zvinhu zvakanaka, vavuki, vamwe vacho masvikiro. Saka kuri kuendwa nevanhu vachiti tiri kunotsvaga kunobatsirwa, vari kunobatsirwa kumawitches, vari kunobatsirwa kuvaroyi. One interesting thing chandoda kuti tibatirwe nemuverengi wedu kuna Acts chapter 13, ndoda kuti munoona kuti iko mukati meChristian church nhasi kune masangano ari kutungamirwa nevanhu vari kuita mashiripiti, mamiracles, vari kuita mamystical experiences, asi vakazadzwa nesimba rewitchcraft. Mukaenda kuna Acts chapter 13 pavhesi ya6 munoona ipapa paine mumwe muchinda ainzi Elimas. Muchinda uyu zvakare ainzi Bar Jesus, aitonzi son of Jesus, Bar Jesus unorati son of Jesus. Asi basa rake verenga itidzwa pavhesi ya6 na7, teerera munzwa mabasa 13. Ndochisiya hangu ndimhanye kunobata imwe practice, ndobata yekupedzisira yacho, we are done. Vakati vagura chiwi chose kusvikira paPafosi, vasvika paPafosi, yes, vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema. Right, ndoda kuti mubate combination iri panapa. Munhu ichi achiri chii? N'anga. Munhu ichi achiri chii zvakare? Muprofita wenhema. Ndakuverenga nechirungu. They found a certain sorcerer, a false prophet, a Jew whose name was Bar Jesus. That muone munhu yanga ane zvinhu zviviri zvaita. Number 1, he was a sorcerer. That means automatically this is witchcraft. Number 2, he was a prophet. But ari kunzi false prophet na Paul nemhaka yekuti Paul aiziva true prophet. Saka vanhu vazhinji vatiri kuti vanhu vaMwari nhasi vakazadzwa nemweya, vari kuita mamiracles, vachitoinvita vanhu kumachurches nemaministry avo through mamiracles. Vazhinji vacho ndana Bar Jesus, vanomutswa. Simba riri mavari nderesosari, automatically it's witchcraft. Asi imwe title iri pavari ndi prophet, ndo iri kutoshandiswa, prophet, man of God, but simba riri maari isosari. Ndosaka muchiona kuti vazhinji vacho manje vane vanhu vavanoti maspiritual fathers avo. Mukaenda kunocheka vanhu vacho ivavo, vazhinji vacho vanonzi ndo maspiritual parent, ndo spiritual father wemunhu. Mukaenda kunocheka munhu iye itori n'anga, kwaari hatombozikanwa semunhu wechechi. Reason vanhu ava vari kushandiswa naSatani kumaministry emachechi kuhuka vanhu kuita sekunge vari kunamata Mwari ivo vasinganamati Mwari. Saka ndaburitsa ndepapo panobudira mashiripiti. Number 1, tatarisa the lead of mystical experience yakaitika Eden. Then number 2, tatarisa witchcraft. Number 3, ndakutarisa the last one, ndo chinoita conclusion yangu. Ndichinocheka kuona kuti iko saka how safe are God's children from these mystical experiences?
quasi Christian organizations ndo yekupedzisira. Iyi handichanyanya kutora time ndichitsanangurai nemhaka ndatokuratidzai kudhara Jesus Elimas. But ngatinocheka mukati meBible tione more evidence then ndochisiya ndakungonocheka manje kuti kosangano raMwari rakaimpawiwa zvakaita sei naMwari kudhila nezvinhu izvi. Hande kuna 1 Timothy chapter 4 verse 1 tati mystical manifestations dzinobuda kutanga neyekutanga yakaitika muHidden, yechipiri iwitchcraft, yechitatu ndo yatiri kuti quasi Christian organizations. Organization ine zita raJesus. 1 Timothy 4 verse 1 zita ndera Jesus, Bible ndera Jesus, matitles ese ari kushandiswa ndera Jesus, like prophet, like apostle, like man of God, ndo ari kushandiswa ndaMwari. But founder weorganization iyi haasi Mwari. Mutungamiri wechechi yachandonyatsoziva kuti aiwa isu hatinei naMwari, vanozviziva asi nhengo hadzizvizivi. 1 Timothy chapter 4 verse 1 ngatinzwe zvinotaura Bhaibheri. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Very good. Mweya waMwari uri kupa warning kuti nemazuva ekupedzisira vanhu vakawanda vachatsauka pakutenda patrue faith vachiteera mweya inonyengera nedzidziso dzemademons. Itori warning iri kupiwa iyi. Kureva kuti Mwari ari kutopa warning yekuti kune mademons achafunction ari muchechi achishandisa shoko raMwari, achishandisa Bible, achishandisa matitles aMwari, achiita kunge ndevaMwari, vachizviitirei kutsausa vanhu. Main objective kutsausa vanhu, kuita kuti vanhu vafunge kuti vari kunamata Mwari vasinganamati Mwari. Saka mweya iyoyi inonyengera iyi kana kuti mademons aya anosapota manje mashandiro awo mumaorganizations aya kuburikidza nemamiracles, kuburikidza nemashiripiti. Mukaenda kuna Matthew 24 pavhesi ya 24 Jesu achitaura anoti kuchamuka vana Kristu venhema nemaprofita venhema vachaita mamiracles makuru zvakadaro zvekuti dai zvaibvira vaigona kutsausa vana vaMwari. Now anenge achiita miracle ndiani? Because Jesus ari kutoti false prophet. Panobata Jeremiah 27 pavhesi ya 9 ndinoti munoona kuti vanhu vari kunzi false prophet ava kana vachiclassifyiwa naMwari vanoclassifyiwa nevaroyi, vanoclassifyiwa nevavuki vakangoiswa pamwe chete nemhaka yekuti vanhu vamwe chete. Changosiyana ndechekuti kune ministry yewitchcraft ine zvinhu 5 zvandatsanangura zviyazvo. Kokozoita ministry iri kuoparetera muchechi but iri yaSatani still. Iyi yemuchechi iri dangerous nemhaka yekuti purpose yayo ndeyekudeceiva vanhu kuti vanhu varambe chokwadi vachigamuchira nhema idzi. Regai ndimbotsanangura muone zvandoda kutaura panapa. Moses naAroni pavakaita miracle yekutanga yekushanduka kwetsvimbo ichiita nyoka, varoyi nen'anga dzemuIjipti vachibva vaitawo saizvozvo, zvakaita kuti Faro asaone difference yaMwari wake naMwari waana Moses. Saka kwaari papasina reason yekuti ateerere kuti vana Israeri vabude, because zvinogona kuitwa naMwari weIsraeri zvinogona kuitwa naMwari wake. The same foot panguva yanhasi vanhu pavanoona miracle ichiitika vanobva vaita conviction yekuti aita miracle izvi ndiMwari iye asiriye. Ndosaka Mwari ari kuda kuti vanhu vadzidziswe truth igovasunungura. Saka iko zvinozvi toda kuti timboti cheke zvakare mukati meBible tiwedzere understanding yedu pachinhu ichochi. Tati number 1 mashiripiti anobuda nepapi? Mashiripiti anobuda kutanga neshiripiti rekutanga remuIdhen. Number 2 mashiripiti anobuda kuburikidza newitchcraft. Number 3 mashiripiti anobuda through maorganizations kana kuti machechi ari pasi pezuva anoita kunge ndaMwari, anotaura zvaMwari, achiimba zvaMwari, achishandisa Bhaibheri raMwari,
asi machechi aya asiri aMwari. Apa ndo pane danger yakakura, nemhaka yekuti vanhu vanofunga kuti paitwa miracle pese paitwa naMwari. Verenga yenyu vhesi ramamafura. Asi kana murimi, regai kuteerera vaprofita venyu, kana vavuki venyu, Right. kana kurota kwenyu, kana vafemberi venyu, Right. kana varoi venyu Aha. vanotaura nemwi. Now, chandiri kuda kuti muone panapa, Mwari ari kutsiura vanhu patime yaJeremia vaitevera ekwazi group raitaura richirwisana nezviri kutaurwa naJehovha. Ndoda kuti muteerere futi inzwai pavhesi ya 9. Asi kana muri imi, Imimi vanhu vangu vari muJudha. regai kuteerera vaprofita venyu. Just hold on. Ndoda kuti muone pari kunzi regai kuteerera your prophets. Kuri ati Mwari ari kuti they are not my prophets, they are your prophets, ndevenyu. Sateerere vana. Now ndoda kuti muone kuti pari kunzi your prophets, number 1, 2. Endei. Kana vavuki venyu, Vavuki venyu vatambotarisa kumashure vaya. Endei 3. kana kurota kwenyu, Musateerere kurota kwenyu kana kwevanhu venyava. Handei 4. kana vafemberi venyu, Masuthiseya yenyu. Handei 5. kana varoi venyu Masosara yenyu. Handei. vanotaura nemwi, Endei. Vano? vanotaura nemwi vachiti hamungaashumiri mambo weBhabhironi, Inzwai pavhesi ya 10 yacho. Endei. nokuti vanokuprofitirai nhema. Right, chimirai zvenyu. Now ndoda kuti muone kuti Mwari akagrupa vanhu ava pamwe chete. Prophets, diviners, dreamers, soothsayers, sorcerers, nemhaka yekuti itimu 1. Ndosaka maona kuti Bar Jesus is a sorcerer, but imwe title yake chi? Prophet. Ava vaprofeti venyu havasi vaMwari. Saka kumakwazi Christian organizations tine vaprofita vazhinji vakazadzwa nemweya. Mapireko vanogona kuita, kwete yekuekita baba, handisi kutaura yekuekita, kuita chaiko miracle simba racho vanaro, because vanopiwa nemuchinda akapa simba pakutanga. Saka vaprofita venyu havasi vaMwari. Vanogona kuita mamiracles, yes, because rangarirei kuti Bible riri kuti vachatsauswa nedzidziso dzemweya inonyengera, vachatsauswa nemademons. Saka mamiracles aya anenge achiitwa nani? Anenge achiitwa nemweya inonyengera iyi nemademons aya. Mukaenda kuna zvakazarwa 16, atorei Revelation chapter 16, zvakazarwa chapter 16 ndakutarisa pavhesi ya 13 na 14, pane zvinhu zvitatu zviri ipapo, but ndiri kungoda 1 chine link nediscussion yatiri kuita panapa, then ndo chinokonokuluta zvangu. Simba rakapiwa sangano raMwari kudhila nemashiripiti ari pasi pezuva. Zvakazarwa 16 verse 13 and 14. Teera muzike pavhesi ya 13. Ipapo ndakaona mweya yetsvina mitatu yakaita samatafi ichibva mumuromo weshato. Ndakaona mweya yetsvina mingani mitatu yakaita sematafi ichibva mumuromo number 1 weshato. Endei? Nomumuromo wechikara. Chikara. Nomumuromo womuprofita wenhema. Very good. Inoita semweya iyi. Endai. Nokuti ndiyo mweya yakaipa. Iyi ndo mweya yakaipa inoita zviratidzo. Inoita mamiracles, inoita mashiripiti. Inoenda kumadzimambo enyika yose. Very good. Endei? Kuvakokera kukurwa pazuva iro guru. Chandiri kuda kuti muone panapa, imimi hamusisina problem nekuziva kuti shato chi. Nekuti zvakazarwa 12 verse 9 tatoudzwa shato nyoka yekare, munyengeri wenyika yose anonzi Satani. Saka mukati shato mataura Satani, mataura nyoka yakanyengera muIdhenia. Chingangokupai problem chikara. Nhasi handina basa nacho, saka handichitsananguri. Asi chandiri kuda chechi3 chiri papa, muprofita wenhema. Mweya iyi mitatu iyi inoita zviratidzo, inoita mashiripiti. Saka mukati mevakwazi Christian organizations mashiripiti arimo. Vanogona zvechokwadi kuita shiripiti, true shiripiti chairo. Nyatsokuti ndo zvatoitika apa. Haikona kuti ifeki, mafeki ariko, vekuita kuekita variko, but vekutogona kuita chaiko variko. Asi vasingazviite kuti vanhu vaponeswe, vachizviita kunyengera vanhu. Ndinovimba kuti vana vaMwari tiri kunzwisisa mafambiro atiri kuita nediscussion yedu, mafambiro atiri kuita netopic yedu. Topic yedu rangarirai, the mystical world, mashiripiti ari mukati menyika. Tatarisa tikaona panotangira mashiripiti muEden,
Tikatarisa zvakare tikaona mashiripiti achibuda through witchcraft. Tikatarisa tikaona zvakare mashiripiti achibuda kuburikidza nema-organizations anoita sekunge ndeaKristu asiri aKristu. Tatsanangura mavhesi tikatarisa. Takuchitarisa manje divine council on the mystical world. Council yaMwari kuarea iyi. Mwari anoti kudii kuzvinhu izvi. Taakutanga kutarisa simba rakapiwa sangano raMwari, simba rakapiwa vana vaMwari kumashiripitari kana kuti kuvanhu vanoita mashiripitari. Handei kuna Mark chapter 16 verse 15, 16 na 17. Tobata hedu Luke chapter 10 tosummarize zvedu tonamata tapedza. Mark chapter 16 handei pavhesi 15, 16 na 17. Mwari anoti kudii kuvana vake kunyaya idzi. Handei Mark chapter 16 verse 15. Akati kwavari, endai munyika yose. Endai munyika yose. Muparidzire zvisikwa zvose evhangeri. Paridzirai zvisikwa zvose evhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Aha. Asi usingatendi uchatongwa. Endei pamberi. Zviratidzo izvi zvichava navanotenda. Izvi zviratidzo zvichatevera vanotenda izvi. Number 1. Vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu. 2. Vachataura nendimi itsva. Right, tofana bata Luke chapter 10. Now Jesu anotuma manje chechi yake. Endai munyika yose. Muparidzire zvisikwa zvese evhangeri. Pari kunzi naJesu endai munyika yose ari kuti endai munoparidzira masosara, endai munoadzidzisa. Haikunei kuzosiyaba vavuki. Endai munodzidzisa kunyangwe nevemashiripiti magicians. Endai munodzidzisa even vanobvuka masoothsayer. Endai munodzidzisa masvikiro, manicromancer. Endai munodzidzisa even manichanda. Endai munovadzidzisa vehun'anga. Anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Mwari ndokubva achiti pamusoro paizvozvo imi ndakukupai simba rekuburitsa mweya yetsvina. Saka ndoda kuti muchinzwisa vana vaMwari. Simba riri musosari rinobva kumweya yetsvina. Simba riri mumagic rinobva kumweya yetsvina. Simba riri kune muenchantment, muun'anga, rinobva kumweya yetsvina. Simba rose riri muwitchcraft riri kubva kumweya yetsvina. Saka Mwari akatipa simba rekuti vanenge vatenda vari mumapractice aya vasunungurwa. Saka havafanirwe kunetsekaba kutokufamba vachitsvaka, because vazhinji vacho vari muzvinhu izvi havachazvida. Asi nemhaka yekuti havazive kusunungurwa vanonetseka nazvo, vomboenda uko. Handei tonovadzidzisa, kana tavadzidzisa takapiwa simba naMwari rekubviswa kwezvinhu izvi, ende Mwari anozvibvisa zvechokwadi. Tikaenda kuna Luke chapter 10. Luke chapter 10 toda kutarisa pavhesi 17, 18 na 19. Luke chapter 10 vhesi 17. Vana 40 vakadzoka nomufaro. Right. Vachiti, Ishe, kunyange nemweya yakaipa inozviisa pasi pedu muzita renyu. Now, atuma vanhu vaenda kunoita basa, vachibva vauya vachifara mazvikanzi, Ishe, kunyange mweya yakaipa yanga ichihwarara pasi pedu muzita renyu imimi. Kuranga kuti tanga tichirayira mweya yetsvina ichibuda. Mweya yetsvina yaiburitswa ichi ndo varoyi vacha. Ndo ng'anga dzacho idzi. Ndo masvikiro acho. Nemhaka yekuti mweya yetsvina ndo inoshanda mung'anga, ndo inoshanda muvaroyi, ndo inoshanda even muzvidhoma. Witchcraft yose yatiri kuti mibobobo zvidhoma chi zvese izvi mweya yetsvina. Saka kutanga Mwari akatipa authority kuti patinoita basa mweya ibviswe. Saka vaenda kunoita basa manje, vanouya vachifara manje mweya yabviswa. Jesu achibva ataura masoko aya vhesi 18. Akati kwavari, ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Ndizvozvo 19. Tarirai, ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Ndizvozvo. Napamusoro pesimba rose romuvengi. Ndizvozvo. Hakuna chinhu chingatongokukuvadzai. Jesu apedza, ndakakupai authority pamusoro pesimba rose raSatani, pamusoro pesimba rose riri muuroyi, pamusoro pesimba rose riri mumagic, pamusoro pesimba rose riri muenchantment.
haikunei kutya kuti vanogona kushandura tsvimbo ichiita nyoka, haikunei kutya kuti vanogona kuvhura makuva, haikunei kutya zvidhoma, haikunei kutya zvishiri, haikunei kutya any form of witchcraft. Ndakupai simba, tarirai, hakuna chinokukuvadza, hakuna chiro 1 chinokukuvadzai. Saka vana vaMwari chandoda timuone ndechekuti takapiwa simba naJehovha rekunoparidzira zvisikwa zvose. Takapiwa simba naMwari. Hatina chinoitwa naSatani chinogona kutikuvadza as long as tiri kurutivi rwaMwari. Hapana need vana vaMwari yekutadza kurara muchitya zvidhoma, hapana need yekutadza kurara kana kutadza kusununguka pabasa muchitya munhu anonzi ane zvishiri, hapana need yekuvhunduka anything, because takapiwa simba naJehovha. Mukaenda kuna Job chapter 1, Satani achitsanangura achibvunzwa naMwari, unobvepi? Zvikanzi pakupota pamusoro penyika, waona here muranda wangu Job? Anoti hongu ndamuona. Asi Job anokutyai pasina here? Hamuna kumukomberedza iye here? Hamuna kukomberedza zvese zvaanazvo here? Hamuna kukomberedza here even nemba yake? Satani ari kutokonfema, muroyi mukuru ari kutokonfema kuti vana vaMwari vakachengetwa. Idi shoko raMwari rinotaura pachena. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nekuvarwira. Isaiah 54 inoisa pachena, hakuna any weapon inodesignirwa vana vaMwari inogona kutikuvadza. Reason takachengetwa naMwari. Saka vana vaMwari ndo topic yedu, the mystical world. Tatarisa kuti kana tikati mystical tinorevei, tikatarisa zvakare mystical experience yekutanga yakaitika muEden, tikabva taisa disclaimer yedzimwe tsika dzose dziri kuitika pano pasi masvikiro. Svikiro rekutanga rakaitika pasina munhu angafa, vataburitsa zvose. Number 2, kubva tatarisa panobuda napo zvakare mashiripiti huri uroyi, ndokubva tatsanangura tsika dzeuroyi 5: sorcery, magic, enchantment, soothsaying, necromancy. Tadzitsanangura dzose ndokubva tanoratidza kuti vanhu mashiripiti vanogona, vakaita kuti tsvimbo iite nyoka. Saka ichokwadi vanogona kugadzira zvidhoma, ichokwadi mubobo vanogona, mheni vanogona kuzviita zvinhu izvi, but hapana reason yekuti muzvityeba, nekuti patanopeta vana vaMwari vakachengetwa naJehovha. Tatarisa tsika yekupedzisira, maorganizations echikristu anoita kunge aMwari ari aSatani. Zvinhu izvi idi mashiripiti vanogona kuaita, semashiripiti akaitwa naBhalamu vanogona kuaita. Vanoshandisa title yekuti prophet, vanoshandisa title yekuti fortune teller kana kuti sorcerer, asi kana kwakuchechi vanenge vakunzi apostle, but vari vaSatani. Mwari achituma isu, inini nemi, anoti endai kuzvisikwa zvose, endai movadzidzisa, endai movarayira, vanenge vatendeuka vakabhabhatidzwa vanoponeswa. Sezvakangoitika kuna Acts chapter 19, pavakatendeuka vakaunza uroyi hwavo, vachibva vabhabhatidzwa kubva dzati vanhengo dzesangano, uroyi kubva hwapiswa. Saka nyangwe nanhasi vanouya nenyanga dzavo, vanouya nezvidhoma zvavo, vanouya neany form of stuff yavanoshandisa muwitchcraft, zvinopiswa muzita raJesu. Hakuna chinhu chisingakurirweba nesimba riri muna Jesu. Saka ndoda kukukurudzirai vana vaMwari, kunyanya isu takatenda tikaziva zvokwadi, haikonai kuselekta nzvimbo dzekupinda. Endai kune munhu wese, even muroyi ane mheni, ane zvidhoma, ane zvitsinga, ane zvimhuka zvake, endai naimomo. Imi ndimi makatumwa naMwari kuti atendeuke zvinhu zvipiswe izvi. Mwari wekudenga akuchengetedzei, Mwari wekudenga akuropafadzei. Ndinoziva kuti vazhinji muchaita mibvunzo, vazhinji muchaita zvakare interest yemamwe maareas amunoda kuti akavhwe pamadiscussions. Munoshandisa namba iyi 0719 693 875, 0719 693 875. Munounza i WhatsApp number, munounza mibvunzo yenyu. Vanoda kuunza ma-email, munoshandisa email address iyi kachairok@gmail.com kana kachairok@gmail.com. Ma-email enyu anopiwa attention, anopindurwa. Toda kutenda Mwari, Mwari wekudenga vakuropafadzei. Wese anotiko Mwari, makachengeta vana venyu, makatipa authority pamusoro pezvinhu izvi.
toda kuti authority igare mandiri, ndiite basa renyu ndisingatyi, ndakasununguka. Ngatisimudzei maoko edu taakunamata. Ngatinamatei. Baba muri kumusha kudenga, toda kutenda nekuti shuwa mashiripiti panyika aripo, asi tadzidza kuti hazvikonzerwe nevanhu vakafa nekuti havana chavanoziva. Tadzidza kuti vana venyu makavachengeta, hakuna chingatongotikwadza chero 1. Chitibatsirai Mwari kuenda kunoita basa renyu takafara takasununguka. Pakati peaudience yedu kune vamwe vasingatorara, kune vamwe vanototambudzwa nezvinhu izvi, asi nemhaka yekuti vatenda zvinhu izvi, toda kukumbira kuti simba renyu ramakaisa matiri muriisewo mavari vasununguke. Toda kukutendai nekuda kwaishe wedu Jesu. Amen. Nedzimwe nguva ndinoremerwa, rutendo rwadupuka, ndinokumbira rujeko rwake, ozezera runyararo, anotichinjarara, anotichinjarara, kana ndasuwa mumweya mumoyo, anotichinjarara. Nemukutenda obata ruoko, ondipa simba guru, kana ndichinamata kwaari, anotaura neni, anotichinjarara, anotichinjarara, kana ndasuwa mumweya mumoyo, anotichinjarara. Suriorira Jesu ouya, ovinga iwe neni, novimba naye noshuwa denga, kuva naye narini, anotichinjarara, anotichinjarara, kana ndasuwa mumweya mumoyo, anotichinjarara, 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 kana ndasuwa mumweya mumoyo, anotichinjarara.